Anzi garai. Garai chete mpati yoyo. Izvo ndichitaura pano ndichitaura ndichikutaurirai ndirikutaurirai hama dzangu. Muchida musingaribudai panze mutarise maservice station kuti achine peturu here. Makiyo hamusi kuaona here. Pamusana pavo kavanhu ivava. Ndivo vane problem yese. Hakuna mumwe. Ai, ivava. Garai garai muchine chiimo muri kunzi garai imo. Tudzeika imo. Munoti makaenda kuchikoro stereki. Mune chii chirimo chinogarirwa nemunhu arinomo pati yakaipa kudai iyo. Vanofanira kuenda ava. Vanofanira kuenda musi wakaenda muchimudhara chavo ava. Havasisina chance yekumira mupolitics dzeZimbabwe ava. Aiwa. Zvinhu zvine magenerations. Zvine majene zvazvokumasikisi zvakapera zvokumasikisiti. Hakuna achada kuzvinzwa izvi. Toda kunzwa zvinhu zvinoisa food pa table zvinoita kuti mwana weZimbabwe aende kuchikoro. Mwana weZimbabwe arwara one medication. Not all this bullshit.